Okay, muri Zimbabwe ndini wenyu super tiripo pamuzinda wevanhu and tine information. This is information iri kubva mukati matine access to isusu. You know, a lot of guys by YouTube, they will tell you kuti ye zvazonzi zvikazonzi, but zvinyaya zvanenge achitaura it's too much general news. Tiri paTwitter, tiri pachichi. Muri Zimbabwe, blessed are you kuti mawanikwa muri panapa. You are the elite because muri mukati mezantu munoziva madaily developments zvinobudirira zvinotadza zvichiita sei, because inini wenyu ndichange ndichikupa every information sezvatinoita panapa. So vanhu vesadza tirirai munzwe nyaya iri panapa. Comrade takawira vari kundiudza kuti something very big information about Chiwenga. Chiwenga haana kumbogara ada kuita president muZimbabwe. Chiwenga musoja and iye is okay kuva musoja. It's enough for him. He proved this muna 2017 wakabvisa Robert Mugabe pachinambo chokuti agare iyepo, akabva auisa back munangatiza Emerson Dambudzo Mnangagwa. And it now after that nguva yafamba Chamisa waka develop a grudge against Chiwenga. Comrade Geza vakataura about these things vakati ivo vana vaChiwenga muna 2018 pakaitwa mavotes vaifunga kuti Mnangagwa uchawina mavotes. Ndi Comrade Geza vaitaura vachifunga kuti Mnangagwa uchawina mavotes. Mnangagwa ndobva adliwa kudaro military ikati toita sei, vakavhunduka kupa nyika kumunhu mutsva. Muri kuandastenda muri Zimbabwe. Ndi Comrade Geza vaitaura vakomana ndobva vakati alright, regai tikuzoti muna 2023 Mnangagwa ambostabiliza zvinhu tochiti kana panoitwa mavotes poitwa majekerere and then anopinda opinda. Dzakutinotosvika kuna 2023 Mnangagwa anga atochinja pfungwa, atoona kuti anoapa yainda kutochida chinhu ichi tikaindogarapo. Mnangagwa ndokutamba medzi akatamba ndokuwina, kuda akabika maresults, kuda akaita sei ndokuwina. Handiti zvakamira zvakadaro. Chamisa ndokutanga kuti iye netimu rake vana Tavanbofu havachadlidzani nana Chiwenga, vana Chiwenga vatengesi, vana Chiwenga vakazoita sei. Handiti now Chiwenga this whole time paitaugwa nyaya dzemademonstration, Chiwenga aiedza kuita get hold of Chamisa. Kana aita get hold of Chamisa voronga pamwe chete, voronga kuti voita sei pakubvisa Mnangagwa. Chamisa commands the people. Muno muZimbabwe tichitaura paferere isusu takazvitarisa semaZimbabweans. I think kana kuri pakuvhota chaipo Mnangagwa haitomboiti more than 5% mamavotes. ZANU-PF in general haitomboiti more than 5%, but zvinoita senge kuri kubikwa kwazobikwazve maresults. Handiri muri kuona. So zvakamira zvakadai so right now zviri kunzi Vice President Chiwenga tambokuudzai about vakomana vari kuBotswana. Vakomana vari kuBotswana vakakanda a letter to SADC, and that letter, I've said this and I'll repeat it again, iri kupisa
because ine ma-threats, iri kupisa boys, ine ma-consequences ekuti kana SADC ikatadza kuita ma-moves panogona kuitika ma-consequences muZimbabwe. Panogona kuitika zvinhu zvakadhakwa, zvinhu zvatisingadi zveviolence, anditi pasi nazvo izvozvozvo. So mune Zimbabwe ndakuda kuchipinda in this thing chiri very important chekuti every Zimbabwean arifanira kuandastanda, because ini ndikuda kutaura nemaZimbabweans panapa from a perspective yemunhu ari mukati meZANU-PF, anoona zvichiitika mukati meZANU-PF, anoona mafungiro anenge achiita vana Mnangagwa, anoona mafungiro anenge achiita vana Tungwarara, vana Tagwiri, vana Chivhayo. You know, boys rese ringe richitoshamisikawo with, you know, how much you guys are scared of them. Vanenge vachitovhuna iwe vanoshamasaa vanogona kuti nguva nyepera vanhu vakatongobvuma. Isusu inini Nexus ndichiona mafungiro anenge achiita vamunoti maprofita vaya boys riya ringe richitoshamisika. Chamwari, ndangosvika ndikamira kumberi kuya ndikasimudza ruoko ndikazoti chichi, ndikazodai so vanhu vakaita kuwa vachiita semapenzi vachiita sei. Do you understand? Anenge achitoshamisika kuti iwe vanhu vanokontroleka zvakachipa kudai so, kuita zvaunoda nevanhu. Wovaudza kuti right yangu yakubvisa mari yechegumi, saka iwe ndiwo waMwari iri kubvisisa vanhu chegumi, iwe kwanzi mari yaMwari, iwe ndiyo yauri kuti kukolekta, iwe uchiti ndiri kukolekta, uchikolekta mari yaMwari iwewe. But vanhu vachitobhiliva kutoti ndapa Mwari $10 nhasi, ndo yanga iri yekupedzisira, Mwari vachazotondibatsira because ndaipa muranda waMwari Makandiwa ndaipa muranda waMwari Magaya mari yangu yekupedzisira $10. Handiti, and then 3 days later wowana basa kuti yes, ndatozozviona kuti muranda waMwari unotoshanda, ndatozviona basa. Asi wanga uri busy kutsvaga basa nguva yese. Ndiwo wazvitsvagira basa, as long as wanga uchitsvaga basa zvazvagara changoitika. But inonzi confirmation bias, you start to believe zvose zviri kuitika wakungozviconnecta. But anyway, tiri kutaura venhema, kana muri chiziva vechokwadi, ndimunoziva vechokwadi, ini ndiri kutaura ndiri kumashure kwevanhu vese ava, tedinavo tichiona tiri mukati mechinhu ichi kuti aiwa zvofamba so. So ndiri kuona saizvozvozvo, ndiri kutaura kuti muri Zimbabwe vanhu ava vari vachitoshamisika kuti unogona kutotaura kuti Tokura Kashai, iwe uri one uchiti Tokura Kashai, apa uri kutemba nevanhu sempa vanhu vari kuti uri kurakasha. Because musoja ari kutobva kumusha kumba kwake, vamwe vacho vanenge vachitobva kumamisha kuchichichi, vanogara muzvitumba, vanogara mudzimba dzeraundi dzevuhwa, kana uchiflati, kana uchichii, vamwe vacho ndo it's the people umupakati, it's the people ndo ruzhinji gwacho gwevanhu, igo masoja, mapurisa, machichichi, asi ndo vanenge uchisimuka uchitaura uchitokura Kashai, uchitemba kuti ndozotora semu vanhu ivava ndonorakasha vamwe vavo navo. Vanenge vachitoshamisika kuti maZimbabwe anenge aitovhunduka kwamavhundusira, Mnangagwa anenge aitoshamisika vanhu vanotovhunduka kwamavhundusira. Handiti, so vanhu vasavhunduka. Peace.